Haisisi mvura yatipfidzisa zve. Mai manje tichange takutoenda kuna Hunyani chaiko. Kurwizi uko hakuna kuoma here? Aiwa, kurwizi ako. Hauko kaoma mamwe manhingirikini. Masaidi kune mamwe masaidi asingaomi. Dambudziko ratinaro kuno muChitungwiza, muno muSt dambudziko remvura. Haa, mvura hatiiwani, zvinotikanganisa. Fanike sedu tine vana vacheche, tichiwacha everyday. Fanike kutame tikwanisa takuerekana takurwara nechine mudumbu, kushaya kana kuti toita sei, totangira papi nemvura. Tidai zvaikodzera kahurumende yatiitirawo mabhoho, tiwane mvura everyday. Mvura inouya kana pamwedzi inouya kana ka2, tobudawo patepi, pamwe pacho haitobudi. Zvinhu zvinotikanganisa. Mvura ndo upenyu hwatino. Manyoka anotowanikwa, tinotokanganiswa nemudumbu zvakanyanyisa. Tisati zvinongoperera mukunyorwa mazita chete, tisati tamboona mapiritsi. Zvinokutongonyorwa mazita chete, hationa kuti mapiritsi acho achazoya gore ipi. Tobva tanzoda kupe mabhaketsi ekuti muise mapiritsi, mvura kana yawe nekuchengetedza chi mvura yakachena tizwana. Tozongonzwa kuti zvapiwawo, asati tambozviwana. Dambudziko remvura riri kukanganisa utano hwevanhu zvakanyanyisa, nekuda kwekuti pasina mvura ndo pane upenyu. Mvura ndo upenyu hwevanhu. Uye magetsi, vamwe vanonga tinge tarifika kuchipatara havasi kuzokwanisa kusvikobatsirwa nekuti kunenge kusina magetsi. Saka shortage iyoyo iri kukonzeresa disaster chaiyo munyika. Saka dai hurumende yapindira pamusoro pazvo, yaonawo kuti maworkshops apa atingagone kuita anoita kuti tikurudzire kana tionese vanhu kuti zvinhu zvakanaka ndezvizvi, kuti dambudziko remvura riwanike muchipatara changu, kuenda nemabhaketi emvura kuti vakwanise kunobatsirwa. Saka mvura dai yagonekwa kuti yawanikwa pese pese panoita kuti mvura inge ichiwanikwa, pane rubatsiro rwekuti maboreholes acherwe pese pese, zviitikwe saizvozvo, mvura iwanike, kuitira kuti ndo utano. Nekuti isusu kana mukubatsira mabasa edu echivanhaya, tisina mvura hatigone kuvabatsira. Iye miti chai chaiyo inofamba, topesa tisawane mishonga. Ya, zviri kubatsira kumwe, kumwe hazvikoka, zvimwe hazvisati zvacherwa kwese kwese, asi dzimwe nzvimbo dzacherwa zviri kubatsira chaizvo zvakanyanya. Saka ipapo toitendawo futi hurumende ipapo kuti zvinhu zviri kunofamba nenzira yakanaka. MuChitungwiza tine vanhu vanosvika half a million, ende matambudziko emvura tararama maari. Nofunga nguva zhinji munonzwa kuchitaurwa zvirwere zvekorera, uye zvekare masuweji anenge achiyerera. Dambudziko redu nderekuti muno muChitungwiza hatina dhamu redu, hatina kwedu kunobva mvura. Mvura iri kubva kuHarare, kwatiri kutotengawo mvura. Harare yacho ine matambudziko ayo ikoko, haisi kukwanisa kupawo vagari vese mvura. Saka iko zvino tiri kunzwa nhau dziri kutaura kuti Chitungwiza yakunzi izvimiririre, kureva kuti Prince Edward Dam yakumiswa kana kuti yakungopa vanhu vekuHarare mvura. Tiri kuona kuti zvichawedzera dambudziko redu zvakakurisa, nekuti izvozvi muno muChitungwiza tine anonzi mawater ma barons, vanhu vakachera zvibhorani zvavari kutengesa mvura madollar for 6, dollar for 7, zvichingodaro. Uye zvekare mvura yacho yatooshoma. Zviri nani kuti tichimbowanawo shoma yekuti vanhu vawachise, vaise muzvimbudzi, vagezese kubva pamatepi pa, pa yanga ichibva kuHarare, asi haisi kuwanikwa kwese nzvimbo dzose, nekuti dzimwe nzvimbo chaidzo vaane 10 years nemamwe makore akaraudzira vasati vamboona mvura patepi. Ndo dambudziko ratinaro. SeChitrest tine court order yatikapiwa 2021, yatikabvumirana neChitungwiza Municipality kuti vaizoisa mabhoho kana kuti zvibhorani kana kuunza mabhauza uko kusingasvike mvura, kuti vagari tiwanikwe tichibatsirikana. Hapana chakaitwa. Zvibhorani hazvisi kumbotestwa. Tinotoona zvibhorani zvekuti ukabvisa mvura iri kubuda, mvura ine ngura. Hazvisi safe, hazvina kujeka. Kana mvura yacho tiri kungonwa. Ndosaka muri kuona zvirwere zvisiri kupera zvekorera muno muChitungwiza, manyoka mudumbu, zvese hazvisi kupera, zvinongouya zvichidzoka, zvichiuya zvichidzoka. Inyaya yekuti tiri kurarama muzvibhorani zvisina kutariswa, zvisina kutestwa. Angofunga kuita chibhorani chakarungomuka aita, hapana anouya kuzotarisa kuti pakakodzera here, pari kusvika mapaipi esuweji here. Ende ndo dambudziko ratinaro. Saka isusu nekuti mvura Upenyu, mvura tinoida zuva nezuva. Tine tangonochera, kana tichabhoirisa, kana tichaisa mapiritsi emushonga, kana tichangonwa yakadaro. Ndo dambudziko ratinaro. Utano hwedu chaiwo huri parumananzombe sevagari veChitungwiza. Ndinoitwa Peter Maponda, ndiri mugari wemuChitungwiza kuUnit O. Tine dambudziko rakakura nekuda kwekushayikwa kwemvura. Tichiziva chose kuti mvura gore rino haina kunyatsonaya zvakanaka, saka nokudaro kunyange mumigoti yedu yatiinayo mvura yakuoma. Vana mai vanoenda kure vachienda kumabani vachinochera mvura mumufuku, zvinozokonzera kuti zvichida panogona kuzomisa paita dambudziko remanyoka nekuti mvura kunenge kusina. Uyewo zvekare nekuenda kuri kuita magetsi, magetsi kana achinge aenda, zvishoma shoma zvataifanira kunga tichiwana zvacho izvezvo hatigoni kuzviwana zvekare nekuti magetsi anongogara achiita sei? Achienda. Saka hatizivi kuti zvingabatsirika sei, zvingagadzirika sei kuti magetsi agare achiwanikwa, kuti zvose zvatei tichiita zvigone kunga zvichifambawo mune zvakanaka.